Mateu chitsauko chegumi nenomwe. Kubwinya kwaJesu pagomo. Kuzoti kwapera mazuva matanhatu, Jesu akatora Petrosi naJakobhosi naJohani munun'una wake, akaenda navo mugomo refu vari voga. Akashanduka pamberi pavo, chiso chake chikapenya sezuva, hanzu dzake dzikachena sechiedza. Zvino wakaona Mozisi naEriya wasvika vachitaurirana naye. Zvino Petrosi akati kuna Jesu, Ishe, kuva pano kwedu uku kwakanaka. Kana muchida, ndichawaka matumba matatu pano, rimwe renyu, rimwe raMozisi, rimwe raEriya. Wakati achataura navo, ona, gore rinobwinya rikavafukidza. Izwi rikabva mugore richiti, uyu ndiye mwanakomana wangu mudikanwa, wandinofarira. Munzwe zvaanoreva. Vadzidzi vakati vachizvinzwa, vakawira pasi nezviso zvavo, vakatya zvikuru. Jesu akaswedera, akavabata akati, simukai, musatya. Vakati vachitarira, havana kuzoona munhu, asi Jesu bedzi. Zvino kuzoti voburuka mugomo, Jesu akavarayira akati, musaudza munhu zvamaratidzwa, kusvikira mwanakomana wemunhu amuka kuvakafa. Vadzidzi vakamubvunza vachiti, vanyori vanotaurireiko vachiti, Eriya anofanira kutanga kuuya? Akapindura akati, Eriya achauya hake, awandudze zvinhu zvose. Asi ndinoti kwamuri, Eriya wakatosvika, vakasamuziva, asi vakamuitira pavakada napo. Saizvozvo mwanakomana wemunhu achabva otambudzwa navo. Vadzidzi ndokunzwisisa kuti wanga achivaudza zvaJohani Mubhabhatidzi. Jesu anoporesa mukomana waiva nomweya wakaipa. Kuzoti wasvika kuvanhu vazhinji, mumwe munhu akauya kwaari, akamufugamira akati, Ishe, donzwiraiwo mwanakomana wangu tsitsi, nokuti ane zvipusha. Anotambudzika kwazvo, nokuti kazhinji anowira mumwoto, kazhinji anowira mumvura. Ndauya naye kuvadzidzi venyu, vakasagona kumuporesa. Jesu akapindura akati, haiwa, rudzi rusingatendi, rwakatsauka, ndichagara nemi kusvikira riniko? Ndichakuitirai mwoyo murefu kusvikira riniko? Uyai naye pano pandiri. Zvino Jesu akamurayira, mweya wakaipa ukabuda maari, mukomana akapora kubva panguva iyo. Zvino vadzidzi vakauya kuna Jesu vari voga vakati, ko, isu tanga tisingagoni neiko kuudzinga? Akati kwavari, nemhaka yakutenda kwenyu kuduku, nekuti zvirokwazvo ndinoti kwamuri, dai muno kutenda kwakaita setsanga yemasitadhi, mungati kugomo iri, ibva pano, enda koko, rikaenda. Hakuna chinhu chingakukonai. Asi rudzi urwu runongobva chete nokunamata nokuzvinyima zvokudya. Jesu anotaura rwechipiri zvorufu rwake nokumuka kwake. Zvino vachifamba-famba muGarirea, Jesu akati kwavari, mwanakomana wemunhu achabva okumikidzwa mumaoko avanhu. Vachamuuraya, asi nezuva retatu achamutswazve. Wakabatwa neshungu kwazvo. Jesu anotera mutero wetembere. Kuzoti vachisvika Kaperinaume, vanhu vaigamuchira mutero wetemberi vakauya kuna Petrosi vakati, mudzidzisi wenyu haateri mutero wetemberi here? Akati, hongu. Zvino vakati achipinda mumba, Jesu akatanga kumutaurira achiti, Simoni, unofungeiko? Madzimambo enyika anotora muripo nomutero kuna wanaaniko? Ko, vanakomana vavo kana
kuvatorwa here? Akati, kuvatorwa. Jesu akati kwaari, saka vanakomana vakasununguka. Asi enda kugungwa kuti tirege kuvagumbusa. Ukande chiredzo, zvino howe inotanga kubuda uibate. Kana washamisa muromo wayo, uchawana stateramo, uritore, ugovapa kuripira ini newe